Nasi pano tasangana nemwana wa Tongai Day wa Moyo muimba ave nemkurumbira mukoma tipewo usitari nyimizere. Sero ndambotaura makadi muri Zimbabwe zita ndoitwa Tongai Obet Moyo manual machine system ya force nevakomana vepakwekwe vakomana veTakataka Express 4x4. Tiri kuzwa kuti Tongai Moyo Day wa Junior mwakapinda munyaya dzekuimba chimbonyatoti paiwo nhoroondo imatangira makaita baba vashaika kana kuti vachimba penyu kusvika pari nhasi nematambudziko amuri kusangana nawo. Ndotenda ndingangoti Tongai Obet Moyo ndakazvarwa kukwekwe pakwekwe General Hospital ndikaita primary yangu pakwekwe primary school. Baba vari late Tongai Moyo, mai vari Lucy Mahlatini. Ndakazvarwa ndakaberekerwa kumhuri tiripo 7 vakomana 3 nevasikana 4. Zvemusic izvi ndingangoti zvagara zvazviri mandiri nekuti kana kuchikoro dzimwe nguva ndaimbobata zvekare kwaya, asi chakazonyanya kundipeputsa pamusic kana chakazonyanya kundiinspire nderimwe gore baba vachiri vapenyu achiita practice yangu kukwekwe kumasasa drama wava anoridza madrums anga anonoka kusvika, saka ndakanzi aiona ndichimbobata-bata ndobva nditi chimbosanoita sei chimbosanokiya takamira mukomana acho zveshuwa ndakaitawo basa kwenguva shoma ndakapiwa iyoyo. Ndichipedzawo mukomana asvika ndakamuburukira simbi dzake nyanga dzake ndobva nditenda vakazondiudza papaya zvikanzi hauna zvawanga uchiita paya une ramangwana ramba uchishingira uri papo zvisinei havana kuzotora nguva havana kuzotora mazuva vakabva vatisiya. Vatisiya ndakabva ndambogara mukwekwe ndingangoti up until 2014 ndobva ndikazorelocata ndakuya kuHarare ndakuzogara nehama dzamai. Saka ndingangoti ndapedza O level yangu it was 2016 ndakabva ndasangana namukoma Brian Samaita aisavira wababa ndobva tambopinda mustudio tikatsikisa one song. Then after that ndakazosangana naRunimdindo ndamboenda mhiri kwemakombo South Africa tikanoita song single track yanzinokosha. Then after that I met Prophet Mateo mukadoma tikaita single track yanzi Ken Dabel. And then after Ken Dabel we also went to do an album rainzi Mbinga. Pana Mbinga ndo pane album rakatisumudza ndobva takaonawo mahits akafana Mbinga imwe tsoka yerudo nauriko. Takasumuka tikatanga kumboita mashows kwenguva yakareba zvisinei taive nezvidzamirwa zvaitisunga nekuti Takataka Express bend remucheno vanozikanwa nekuchena taiwanikwa tichashoterwa nemari dzemauniforms, taiwanikwa tichashoterwa soita kuna simbi dzebasa PA system. Saka takawanikwa tichinohaya zvinhu zvikwenguva yakati rebei mapromota achifamba nesu, asi tanga tisingakwanisi kuti timatsanangurire dambudziko redu tangovharidzira nhamo yedu panguva yacho iyoyo kusvika tazosvika patiri nhasi. Ndikuapila kumhuri yeZimbabwe kubeat angave mashamwari aThe Late Tongai Moyo, masponsors, government officials, anyone ane interest or ane benefit from music to just come front and then assist us with this upcoming album. We believe as Mure Zimbabwe, this album, it's a well-crafted album, it's a 6-track album, Ronzi Shumba Dzema Africa. Shumba Dzema Africa, we are talking about the guitarist Ragaridza, because Pansipanonzi Patsikiswa Damba Refu, the fans, they mainly try to praise the artist, forgetting the instrumentalist. So we are saying Shumba Dzema Africa, Ragaridza is Shumba Dzema Africa. And then to the day-to-day civilian in Zimbabwe, we are simply saying, we Shumba Dzema Africa. If Africa is a jungle, so living in Africa itself makes you a lion, makes you kanochkwanisa kunguchizvibatanidza muAfrica. So that is all my story in general in Zimbabwe. Please assist us on our upcoming album. Please bear in mind, we know know why a brand such big as Takataka Express 4x4 rakuwanikwa richinoita chinoappeal for you. All I can say is desperate times calls for desperate measures. Yes, masingles ndakaita the first unenzi na Brian Samaita enzi Dewa Vedu. Then secondly ndikaita na Runimdindo enzi Dzinza Rinokosha. Third ndikaita na Chief Wenje Shumba enzi Chimboziwa. Do ma singles ndakaita. Izvi
uchirarama uri music. Pane basa raunoita here? Ndinoita mabasa emaoko, ndinovaka part time building, full time musician. Building uko ndinongovakawo sekuti zvinhu zvandakaona zvichiitwa ndingambozvitadzi, saka ndinobata uyezve pamwe pacho ndinenge ndina sponsor wangu, local sponsor wangu Shati Vibes kana kuti Big D, ndiwo vanombopota vachitibetsera vachitipawo mabasa kuti tikwanise kuita sei kuraramisa. Mumba menyu kune vanoimba here uyezve vangani vataura ivo kuti vakomana 3 vasikana 4 vanoimba vangani vakasiyiwa naTongai Mungwe? Vanoimba tiripo 3 vakomana tese tinoimba. Sekutaura kwandamboita paya kana kuti kunyora kwamamboita paya ndichisanaangura kuti tiripo tiri 3 uyezve umwe neumwe ane weakness yake, umwe neumwe ane strength yake. Saka ndo pandambotaura paya ndikati tese tinoita sei, tese tinoshanda. Iwewe Peter Moyo, Tanaka Moyo. Peter Moyo, iwewe na Tanaka. Yes, Peter Moyo, Tongai Moyo Junior, Tanaka Moyo. Peter munhu ari kuratidza kuti ari kusumuka. Ndizvozvo. Ane kubatsira kwaanokuita here takanangana nekuti unge uchisumukawo panyaya dzekuimba? Chandingataure nyaya idzi kazhinji mhuri yeZimbabwe painowanza kundibvunza kuti munozvifambisa sei, handiwanza hangu kupindura kuti ndikaona zvakakodzera kuti ndiite sei ndipe mhinduro. Namukoma tine nyaya dzatinotaura. 1, tinotaura nyaya dzemhuri, kubasa hatibati. Saka ndingati kubasa hakuna ndingati rubatsiro, kudyidzana kwatinoita, asi kunyanya kumhuri tinowanikwa tichikurukura zvedu. Saka kubasa ndingati pane pandakambobetserwa song chingava chiri chikonzero chei nekuti kumhuri mhuri inoda kunge ichidya? Ndizvo. Kunge mhuri ichidya ndokunge masimbisa basa renyu muri pamwe chete. Chii chinoita kuti mimi musadyidzane, musabatsirane muri kunyaya yebasa, nokuti basa ndiyo foundation yemhuri? Chandinoona chinoitika kubasa, tikada kuti titaure zvebasa tisanganise basa ragara rine ndinovimba pandakamboenda kuchikoro ndakambodzidza, ndakamboita business mbichana. Tine zvakaita sana self esteem, tine maconcept ebusiness haakwanisi kuti anodyidzana because pane pachinomira karival. So that element of rival we can never eliminate it. Takataka Express unlikely Tongai Moyo, I believe kuti azikanwe nevanhu, aive munhu wevanhu, he gave all to the people. Same goes for me and Peter Moyo. We were born in that realm of celebrity world. To an extent that we can't have a private life, although we want to have a private life. At the end of the day, it will always come out to broad daylight. Zinga namba dzipi chaunobatika Tongai Moyo Junior? Kune vangadaro vaine mudongodongo wokutaura? Yes, 0773 137 536. Digital Njenje.